asi dambudziko parazouya nako ndepekuti mabi yangu akakumbira chinhu changu haachada kundidzorera, akauraya chinhu haachada kundidzorera. Chekutanga akakumbira vasekuru ndipeiwo sawabhinzi yekudyara, unoda masaga mangani zvakanzi 15 ndokubva ndavapa ndokudyara munda mavo. Vadyara munda mavo gore rakapera, kuonai vagatsika mari yangu handisati ndawana. Rechipiri vadyara ine, ndipeiwo kamari yangu kanai vagadzi. Ndikakamanikidzika ndobva tambonyarara. Vauya vakumbira inonzi boom spray. Boom spray ndochiye chinospraya netrakita chinohamba netrakita ichi. Vanotuma vakomana vavo, endai munokumbira. Vanotanga vafona ndivo, ambanje ndipirewo vakomana vangu chakati chakati, ivo vanenge vadara. Chokwadi ndinopindurana navo. Vakomana vavo vauya ndovapa vonoshandisa uko. Chafa vachishandisa fanike yeboom spray pakanaya mvura, panaya yanga yarodha. Zvayanga yarodha ndokubva vaisa tai pasi apa, ndokubva vasvikogadzika netrakita kudai kuti chigare ipapo. Pakuchikumura paikwa vakaita uko, trakita kubva kwaikaita ndokubva chati ndokubva chawa, ndokubva chabanduka chinonzi chipressure gauge chiye chokuti ukaadjust chinoita chinospraya zvishoma kana kuti chiwanze. Chakabva chatsemuka kudaro, netengi racho rakabva ratsemuka. Chokwadi vakauya vagatsi vakachitora vakakumura navakomana vavo, ndokubva vanonama netrinapol. Vanama kudaro, ukatora pambu yekuiisa kuti uchiidzorera baibai, ukangoita onu inoita pressure, chobva chatsemuka chaakurasika. Chokwadi ndakatora chinhu changu ndobva ndanovapa vagadzi, ndakati vagadzi, chinhu ichi hachichaita ichi. Chokwadi vakachitambira ndokubva vaenda, kubva vanosunga futi newaini ndokunama futi, kuuya kuchiisa chiri kungoita zvimwe chete izvo. Naimwe toita sei? Tiri kudaro mukati maizvozvo vauya vakumbira shera yekugaisa chibage iya netrakita. Hatichajane, ndinongoti torai. Chokwadi vakatora vakanoshandisa. Chafa chisimbi, vakatora vakaisa chisimbi chavo ndokugaya ndokupedza. Vapedza vakatuma vakomana, endai munodzorera shera yambanje. Chokwadi yakauya nechisimbi chaagadzi vakabva vadzorera. Kwaita mazuva vakatuma vakomana vavo, endai munokumura chisimbi changu. Chokwadi vakomana vake vakauya vakakumura chisimbi. Kuima vakomana vakukumura chisimbi apa, muchazogadzira here ichi chakafa ichi? Zvikanzi aiwa isi hatizvizivi. Chokwadi zvakabva zvangopera zvakadaro kana kubogadzira. Naimwe ko chirudziko sevanhu tinokumbidzana. Topuring vari kurima munda, topuring iye chinohakagejechi yavo yachikoka, ndokutora yangu ndobva vauya vakatanga kufona ndivo. Vakomana vavo vanoripota kuti chisimbi chafa chakati. Chokwadi ava vozvinzwa vondifonera, ambanjewo hamuno here topuring? Ndati aiwa ndinayo, bati dambudziko shamwari rekuti kana wazouraya kana kudii hauzoda kutidzorera, ndo ratakukanganisana nawe, hatichajani isu. Chokwadi vakomana vaye vakauya ndikavapa topuring. Chindidzorerai topuring yangu, haichada, havachada. Rimwe zuva ndaivepo, mukomana wavo musevenzi wavo achitaura anonzi Machipisa, baba tine topuring yambanje, zvikanzi ukaramba uchitaura kuti topuring yambanje ndokurova so, akada kurohwa ndiripo. Zvikandibata ndikati regai ndizvidzore zvangu, ndokubva ndabva ipapo ndokubva ndaenda kumba ndobva ndagara. Kumabi yangu uyo anondifungirawo zvipi? Chokwadi takazoenda kumapurisa kukonzesheni. Imwe mapurisa ndiyamurewo murume andipe mari yangu, andipowo zvisimbi zvangu izvi. Chokwadi mapurisa akapindira panyaya iyoyo. Vapindira panyaya iyoyo ndopavakazobvumawo agatsi kundipa mari yangu yesawabhinzi. Asi zvimwe zvisimbi izvi takazopananirana pamapurisa. Mapurisa ndikapa mapurisa akavatambidza kuenda kwavakaita ikoko, kuendera futi chisimbi chena nhasi pakazhizha rakazosvika rimwe kunaya mvura kudii kana kudzoka, ndokuenda kumapurisa. Mapurisa akati shamwari,
zvinhu izvi makakumbidzana muchiwirirana, hatigoni kunovasunga. Saka chiendai kudare kana kuti kwaMajor Street ndo vanogona izvi. Ndo nyaya ndauya nayo pano kuti vagadzi vandipowo zvinhu zvangu. Imari yesawabhidzi chete. Simbi dzese hadzina kudzoka. Dzakafa hadzina kugadzirwa. Handidi kukunyeberai mutoro wandakatakura unorema kuva neighbor yaambanje. Zvinonetsa. Ndaane 18 years ndiri papurasi. Ambanje vakandiona ndiripo. Purasi dzedu dzakabatana. Ndakazoona vachisvika vaidhiraivha ambulenzi yemaHoward yekuhospital. Vasvika tati koyo urikupimwa mwoyo. Vabva vataura nenyaya yavo kuti vagane kundirewe. Vakatete vanga varwisana haasi makuhaya, vakanditaura nemurume wavo. Ameno wavanga varwisana naye ikoko anga atora munda wavo here ndobva vazopiwa naDA munda uri mudhuze nevangu. Ndakati makamba kurwisana nenki vakachitaura vega nemurume wavo. Ndakati zvakanaka basi matopiwa pakati sunungukei pakanaka. Shokwati takashanda zvakanaka, vambanje vanoshanda takashanda zvakanaka, but problem yaambanje ndeyekuti zvimwe zvavanga vachitaura haisi chokwadi, vanga vachinzvengesa. Ndotanga nenyaya yesoya beans. Handina kunotsvaga soya beans kumba kwaambanje. Vakatonitaura kuti hama ndiri kuda kupinda mumunda, handina mari, nditsvagirewo angatenge soya beans. Ndavataura kuti ina handina mari, asi ndakandichida 10 bags. Vabva vandipa 10 bags. Short ndazotora dzimwe 5 dzakaita 15. Asi ndinokutsvagira munhu anokutorera soya beans yakawanda. Ndabva ndaenda kushamwari yangu wadogara naye kuharara anonzi Dr. Batterson. Abva auya nemotikari yake abva atora tani abva apiwa mari yake ipapo. Inini the following month ndabva ndapa $250. Ndabva ndambojamba nokuti mari yangu yese yaisvika nearly 1,750. Ndabva ndapota chipatara ndichana asi nokuti ndanga ndavataura kuti handina mari, handishandi, I'm a pensioner. Ndinotorarama nemari inobva papurasi. By the time yavakazenge vakuuya papurasi ndisipa ndigarepo, vainetsana nevashandi. Vakazopedzisira vaenda kumapurisa, yanga yasara $200. Ndakati ambanje $200 yasara iyi. Patime ndenge tichishandirana paya tichirima muzhizha umu. Makanditi hama ndibatsirewo nemari $100 ndida kutenga diesel. Ndakati ndichaona hama ndisati ndadzokera. Handida kuzoda kuvapa $100, ndakavapa iri $60. Kuvati pane $60 vamungapiwa nahama chipisi. Anzi handina mari yakadaro yandikambopiwa. Ndakati zvakanaka. Ndobva panyaya yesoya beans ndakazobhadhara, handida kuzovapa iyo mari, ndakapa kumapurisa. Tiri kumapurisa ikoko vakada kusumudza nehasha vachida kupindura neni. Vanzi nemupurisa wechikadzi, handiti mauya kuti tikubatsirei kunoku, kunyangwe makuda kuchinjana mawedzi muri pachenyu, makuda kurwisana munhu, zvakanaka. Vabva vazvidzora. Ini ndakabva ndazotaura kuti handikwanise kunopamba mari ya $200 yasara iyi. Ndakazopa kumapurisa, ndakatopa officer in charge. Officer in charge akatoshamisa kwanzi ndimi vagatsi vacho, ndakasingakuzivei. Munhu wamugurisa naye ane zvaanoita songa anorwisana nevakawanda-wanda. Anonetsana neneighbor wake futi okusaidi, musoja, an ex-combatant, anotonzi general retired. Vanonetsana, havagarisani zvakanaka. Achiuya kwandiri mbavambanje vanouya vachiti
unowirirana nemhondi idzo sei? Inini tsika yangu maitiro angu ndeyekuti kunyange ndichiwirirana naambadye ambadye avanitaura kuti pesana neuyu ndoita my own decisions. Asi vanhu kakawanda vachidzi imhondi idzo ina handione kuti imhondi ndokuti ndowirirana navo. Ingangodaro iri mhondi akaenda kuhondo anotyisidzira vamwe, kwandiri haasati andityisidzira, handimbonetsana navo. Tobva panyaya yesoyabins toenda panyaya yeshela. Changambiri chokwadi chaizvo chokuti ini shela yangu ndinayo inotova condition iri nani pane yambadye yangu yakatadza kushanda zvechokwadi musiwo takuda kushela ndauya nemudzimai wangu kuti shele ndopandikakumbira shela yambadye. Handisiri ndaiopareta mwana waambadye naiva ambadye vagere pamasaga vachitoona kuti chii chiri kuitika. Chakatyoka chibheri ndaimhanya rograndi totenga toisa ipapo. Chakatyoka chimwe tobvisa pashela yangu toisa paambadye. Rakadumuka bhanda tobvisa pane yangu toisa. Saka handisi kunzwisisa kuti vari kuti maspare parts api, nekuti vakatanhaura zvese zviri pashela yangu tichiisa kune yambadye. Pavari kuti maspare eshela papa kunyange makaenda makanoona shela yambadye moona yangu moona kuti iri nani ndeipi. Handizive vane vakaropafadzwa kuzi vanoziva zvemasimbi nekubata-bata zvinhu zvavo kuti zvifambe. Changu chiri good condition but handizive kugadzirisa kwacho, vashandi vangu havazive. Ndosaka mwana wavo anondibatsira, ivo vaindibatsira kuti chishande. Pavakadzodzera shela yavo handinono kuti chii chakazoteverwa kuti chitorwe. I'm not aware of that. Handisive changamira. Ndapedza nenyaya yeshela. Ndobva pashela vakazomboya tiri kumapurisa futi pane demo. Ndofunga rakatorwa nemushandi wangu here. Vabva vanditi demo iri vakauya vakatakura saga rairema kana 15 kgs. Zvanzi demo iri rakatyorwa nemushandi waakadzi atora achida kuti achitema zvinhu. Saka ndikurira demo. Matemo ayo $3 kumusika. Abva zvokuti handiyarida zvedemo riye. Topoling iri kutaurwa here ina handiziva, ndakukumbira topoling naambadye. Kemwe yaambadye kuti vanokumbira chinhu kwandiri vanongonoenda vachikumbira nevashandi vangu vachipana ngoro water bowser yangu inotakura mvura egara kumba kwambadye kuti ndizoitora zvaakuda kutonetsa nekuti yakagara 3-4 months iriko. Kundiitore ndaitoka garden kangu yakuda kunetsa, yakazouya zvokuda kunetsana nokuti kuti vairambira vaiziva kuti ndeyangu. Chokwadi kubatsirana taibatsirana. Ndobva ipapo ndakanzwa zvichidzi mupurisa wamambo ari papurazi ari pafoni andotaura naye. Ndakataura naye ndakashuka kuti nyaya iri andokutaura naye ndeyambadye haisi yokuendera kudare kuti ndibhadhare zvinhu zvekutaurwa izvi. Ndaifunga ndeye mwana wavo. 4 months ago vambadye vakadzinga mwana wavo papurasi pavo ane mukadzi ane nhumbu yakura so akanorora mumunda makuti manga agara. Pandikauya hanzi vakamutevera munda imomo vabva vamudzinga futi abva azonorora musango rekuseri kwedzimba dzavo. Ndopandikauya machipisa akabva nditi mwana wokwaambadye arida kukuonai. Ndopaakandikumbira kuti baba ndonyaya yangu yakamira so ndipewo pogara. Ndakati Steni dzimba dziripo chuza yaunoda. Zvino Steni uye kunyange ari papurazi pangu akaona vashandi vangu vakushanda anenge achida kubata-batawo. Ini as a result pandinobva kuHarare ndine magurosari nokuti ndinotengera vashandi vangu magurosari. Ndotenga mafuta ekubikisa, sipo yekuwachisa, sipo yekugezesa, shuga, flour nemaraisi. Ndakungomupawo sokunge anokubata-batawo nevashandi nevakomana vangu. Handaikwanisa kuti mwana waambadye ane mukadzi ane nhumbu handizi kuti nemwedzi mukati yakura kudai so varare munyoka musango muya. Ndakamuti gara mumusha izvi ndamusiyana pambapa. Pandotambisa vashandi vangu haasi kundiimploya, handakumuimploya ndokumupawo kuti ararame. Keko makamubvunza anotoziva kuti ane mwedzi 2 ndichimupa mari ndichimupa magurosari.
ndakafunga kuti ambanje vada kutaura neni nenyaya yemwana kuti akakanganisa zvakadai tomugadzirisa sei kamba vaenda kwamambo asati ndambomira padare ramambo iri ndaane 67 years asati ndamira padare ramambo ndaunzwa naambanje chandikavakanganisira chaicho handichizivi ndakanga ndine muzukuru wangu anga ari manager kuparazi pangu paya airima tichiita over 100 tons pagore chibavo akazonditi sekuru ndaakuda kuritaya angati kurewo zvako hakusi kuritaya chaiko anga afurwa unzi zvauri kuita uri kwanisa kuzviita pakuwega anga afurwa ndinoziva zvangu kuti anga afurwa nani nekuti akazobva pangu akazenga akushandira vamwe abva azoita stroke inini nemari yangu ndindamubatsira nevana vake tichimurambisa kumvurwi akazofa afa vambanje vakauya parufu indobana kana tsikuone tractor vauya parufu vambanje mukoma wangu angai vachitaura mumwe mukoma wangu kwapavamudiki zvanzi murume uyu aishanda chaizvo achishandira gatsuwa haana kana chaakapiwa akashandira mahari ndaambanje vari kutaura nyaya nemukoma wangu parufu munhu uyu ndini ndakandikurapisa kumvurwi pavari kuchemera ipapo ndini ndakatenga stendi ndakaputa regista muzita ravo nokuti wandishandira zvakanaka munhu akadaro ndakanyatsoona kuti haadi kuti ndirarame zvakanaka ndine ukama hwakanaka nevanhu ada kunditsvingira pasi saka vambanje vane load yakareba yandinayo zvinondidzimba zvinhu zvandiitwa nambanje ndine matrakta matatu nezvinhu handina chandisina kuti handizivi zvomumakanika chete zvinhu zvangu zviri kushanda hakusi kuti ndine mari imwe zvikwereti zvehurumende zvatikapiwa matrakta manyowa andinavo hakusi kuti ndine mari zvikwereti kwaisa mbichani opiwa saka ivo vakaona zvichiwanda zvakawanda vafunga ndine mari handina mari am a retired civil servant handina chandinacho ndaida kudzokera kuna Vakadzi paripo pamataura nyaya yetopling matrakta enyu nematrakta aambanje akaita sei zvakasiyana yava ijohn deere yenyu chii yangu yamheni dzekunzi bhera ruzi nyowani dzakauya idzi ine topling yayo neimwe fiat ine topling yayo neimwe ferguson mas ferguson ndine topling nato saka ivenyu uri kureva here padariro neri kuti hamuna kutora topling yayo unless vari kuti vashandi vangu vakanokumbira topling asi dzangu dziripo nato tichiri ipapo zvakare vashandi venyu kana vakaita problem vanongotorere decision yekuti taakuita zvakati vasina kukuudzai zvetopling havanakuudza aiwa ndiri kuti kana pane chinhu chashota kana kuti chinhu chavanoda kuti vaite vanongoita here vasina kukuudzai kwete vanondiudza panyaya yenhiki panyaya yeshera vakanditaura kuti kwaita problem ndakafonera manje kuti amandibatsire nguya ndinzi chokwadi vatipa shela but shela handisiri ndaishandisa yaishandiswa nemwana wavo wakara kushanda panhiki pamba ndaioperator chakatyoka ubva tichimisei pachatyoka chakati mabering apa hapana mhanya kugara ndinotenga bering pesi fenbelt yakadunga okay tiri papapo patopling matimimi hamuna kutora topling handina kukumbira topling toenda pashela pashela pamakaishandisa shela apa muchizoidzorera kuna ambani makaidzorera ichishanda yanga ichishanda ko izvi kutaura kuti pane zvinhu zvakafa ipapo zvamazotora zvakamira sei vava chinofa pashela ibheri nefenbelt nokungowo pamwe simbi yabamuka ndo zvinofa pashela saka handizivi masipeya basa vakutora ndatu touya panyaya yenhiki panyaya yesoyabin matimu hamuna chikwereti navo nesoyabin saka chikwereti chenyu chinogona kunge chiri pamaspace apa ndo zvavari kutaura ndamumira ndakadaro pashela payaishandiswa agatsi vataura kuti ivo ambanje nemwana wavo ndo vaiopareta shela ikabva yazosvikira kuti shela yafa kana kuti yatyoka mabasa
vanotaura kuti vakadzi shela yafa vachishandisa ava nemwana wavo waioperate ava vachitenga makwatsi vakaisa pashera. Saka makazovadzosera here ichishanda kana kuti makadzosera shera isina mamwe makwatsi aishanda kana kuti ine mabreakages muchidzosera kune vanhu? Changamira yaishanda, asi vambanje vari kuti vakomana ngo vakazouya vachibvisa chimwe chinhu, vangabvumire kubvisa chimwe pamusha pavaridzi vokumura. Ndofunga ndopaipa ngobvunzwa kuzi vakomana venyu kana vachiita zvavanoita kana kuti kunogora kuti zvinhu zvokushandisa vanoita here vasina kutanga vakonsulta pamunhu kana kuti musina kuvataura chinhu mamajor things noti kuti demo rachikoka kana kuti demo vatora demo kuna ambanje kuti vanganifonera inyaya dikidiki kana kuti pombi havangaboda kunditaurira nyaya dzakadaro. Asi shela is a big thing. Chinotoda murizi wemusha kuti abvume kuti shela ibude ndaifonera ambanje. Pane vanoda kuti ndibvunze ndifunga vagadzira vataura vachiti vaambanje vakange varipo vachishanda shela yavo nemwana wavo. Ambanje manga muripo here vaishanda shela yenyu? I'm sorry, but zvaiitika ipapo agatsi vane vanhu vavo. Shera iyi inotorwa vanhu vakawanda vanoshanda pashera, vanenge vachiisa chibahwe, vanozviwa masaga, vanodii ndevagatsi nevanhu vaagatsi. Ininiwo kana ndichinge ndauya zvangu vachishera ndakaisa mumaoko momwe ndikasvomirawo, kana kuti pane chinhu chinenge yafa zvaene kubatsira kuti itaiwo so zvinganzi wakusenza kwagatsi here kana kuti zvinganzi kudii chokati ndaisvika ndaisvika kubvunzwa nevava vati panzi imini nemwana wenyu makanga muripo muchishera chishanda shera payaishanda shuwa ichokwadi ichocho. Saka imini paakapedza kushanda shera yenyu makangoti makaita sei, makabva mamuenda naye kumba here kana kuti makataura kuti achakadai chachikoka ndichiona? Baba shera iyi kana tichiti shera yakatoita mazuva ichigaya, harisi zuva rimwe chete, yakaita mazuva ichigaya, yafa ikoko chokwadi vakauya nayo yakafa. aiwa chisimbi chayo chavakaisa vakauya nechisimbi chiye chiripo, changu chakafa chaive chaiswa pasaidi chiripo. Kana ndichida ndinochiunza muno mudare kuti ichi changa chakaiswa pasaida, changa chiri pasaidi, vauya nacho ndobva vachiisa, yakauya chikwadi chichishanda. Ndokubva vazouya vakomana kuzopumura iri pamba pangu, ndikati nhai vakomana ko zvamaakukumura anogadzira ndiani? Zvikanzi aiwa tanzi nevakuru vebasa pumurai, zvekuti wadai manga muchinzi vane foni dzemunhu wavo anonzi amachipisa, fonai kune munhu wavo maneja wavo ndiye aita basa iroro, vanokutaurira nyaya yandikutaura pano. Saka mimi muri kuda chii kuna ini ndiri kuda vandipe zvisimbi zvangu zveboom spray, cheshera netopuring yangu. Topuring vairima mumunda wakomana rokubva yavo yatyoka, vakauya kuzokumbira kuti tipewo topuring yedu yatyoka. vakauya ndiani? Amachipisa nadhiraivha vakatouya netrakta yavo. Ndakavatorera kuti topuring tora iyi, ndini ndakatovapa, handina kutuma mwana, ndobva ndatora topuring yanga iri pachiboom spray ipapo, ndobva ndaikochonora, ndobva ndavapa ndakati endai muite yavo yakatotyoka iriko, yangu vanayo. Chandanga ndichiona apa ndachiona kuti mutaure nezvamachipisa, ndofunga imwe makutaura nokuutaura namuzamisira amachipisa nezvimwe vangati kuti tibvunze vachipa umbowa kuti ndichiwane zvakadai. Nyaya iripo ndeyekuti topuling makaipa vakomana vana machipisa zvese, topuring, boom spray, zvese zvaiuya zvaitorwa nevakomana vavo. Ava taingotaura pafoni chete. tinoda kutaura nyaya yetopuling. Topuling makapa vakomana vevanhu ndova makatambisa topuling makagoiziwo here Zvetopuling handisi. right. Pepa iri rauya riri kutaura nyaya yetopuling makambobvunza vakomana venyu
zvipisa vari kutaura ane mwedzi achisiri pabasa pangu kuti asiye basa kufurirwa again. Saka ibibi kumba kwenyu kupa purazi penyu hapana toppling isiri toppling dzinouya dziri nyowani handiti pamatractor with the time dzinenge dzisiri nyowani dzine toppling nhatu. Takada kuti vambanje tovakumbira kuti 1 2 3 toppling dziri papaipa yenyu ndeipi ine handinganyatsoziva kuti iyi ndepatractor iyi nyowani chiri nyowani dzimwe mbiri idzi handingaziva asi ndine matoppling madhara maviri nenyowani yetractor nyowani yakauya kunyange vambanje vachiti ndo pane toppling yavo ivapa pamwe zvimwe asi pasina izvozvo that means vakapa mumwe munhu akanaitengesa samwe. Imambanje toppling yenyu munoiziva? Toppling yangu ndinoiziva. Yakapera mathreads one side ndokubva ndaipfekera ndokutora chisimbi zvimawindo mukuona ndokubva ndaisa uko ndokubva ndainama nemasimbi emawindo zvekuti ndikaiona kana kudai mukati mematoppling 100 ndinosvika kuti yangu ishi. Saka right nyaya yetoppling hainetseki. Vagadzi vari kutaura kuti havazvizivewo havasi mechanically munhu ari kuziva kuti ndine masimba angu kuda kutenga masimba ako. Saka imimidi munoziva zvemasimbi toppling yenyu kana ina agadzi vari kuti kana iripo pamasimba ava vanotora toppling ngavandinovaratidza kuti yangu ishi. Chimwe chinhu chamunofanira kuita ndechekuti muri vagarisani kuno kumusha vanhu vese vanotoziva kuti vanhu vanobva kwanyachuru vanhu havesa mowanika muchinetsana hazvisisi right. Munofanira kunzwana kwete kuti usvika munhu pakuti atonzwanana nemumwe munhu ari kubva kure iye mupachenyu kurega kugudana. Hadzisi nyaya dzaifanira kusvika kunoku dzakadai wezi kutotaura mega kuti munokumbidzana hatiti munokumbidzana. Saka kureva ukama iwo ataura nyaya inosirisa stereke yemukomana waana ipamba ari kuziva kuti mwana wambanje mwana kumusha kuti handingamuregera achigara musoro. Inyaya hombe yaataura ihombe kwamuri but kwandiri ini mukandibvunza nyaya iyoyo iri kundishungurudza mainzi ndosaka akadii kuzondibvunza kuti vasekuru ndaona nyaya yavo yamwana akati ndakamuudza usikochengeta mwana chete oti zii ndiye ari kufurira mwana wangu uyu. Titiwazoni saka nyaya yetoppling zvese izvi iri out anondibvunza ka unotyei. Saka muri kuona zvinoitika ndezvekuti vana vatinobereka zviri kuti isusu hatitadzirane nevanhu totadzirane nevanhu hatiti but zvinoitika manje ndezvekuti uyu kuona kwaaita mwana wako ari kusango mamutora kaapake ari kuziva kuti ndiri kungomuchengetawo semunhu andaona akugara kusoro ataura mashoko stereke ekuti ambadya ava anotokutyaiwo futi iye hatiti adachinditya asingati zvaakundita anotokutyaiwo kuti chokwadi ndiye angauye kwamuri wosikotaura kuti mwana makamuita sei pano mukachakanaka takambotukana wabvunze kuti takambotukana here vari kutaura tinombira kupindura kana tichitaura here ndinganovabvunza ini nezvemwana pakaoma wakaona munhu anonetsana nemusoja vataura
nhau iri papa inhau yokuti pari kuda topli pogoda chisimbi chakacheshera ndonyani but matauriro ari kuita varume ava inyaya yekuti vari kuda kuita sekakupesaniswa nezvinhu zvisina nebasa rese. Manyatsotaura tiri vanhu taikumbidzana zvakati chichaenda ava vari kutaurawo kuti iyo shera iyo ndinayo iri nyowani but handizivi kuti kufa kwacho inenge yafa chii, saka ndinokupira kuna next wangu mbaji. Saka kureva kuti nemamiriro azvaita apa manje handifuki kuti vachiri kukumbidzana kukumbidzana kwakamira. Saka vakuda kuclear mabalances aya. Ini ndakambomupawo bhauza rakanetsa kuda kutora nandakateera. Ava vari kutaurawo yeso yambidzi tatisinayo papepa haina basa yakatopera. Nhau iripo ndeyekuti shela ndoine chisimbi chiri kunzi chakazodzokera futi chava chauya kuzotorwa. Pawakauya kuzotora apa ndivagadziri here vakanga varipo kana kuti ndiye mukomana uyo ari kudza apa musi wakatorwa chisimbi ichi chakudzokera. Vagatsi vanotuma vakomana zvese zvinoitwa izvi, vagatsi vanenge vasipo vanongopa kuti itai chakati vanenge vasipa. Alright. Saka patinoda kutaura ndepekuti vakasungura chisimbi ichi ndo vakomana vanosanganisa usi machipisa. Saka kureva kuti machipisa ane chokuita panhau. Handikuzwa ane chokuita panhau iyi machipisa, nokuti machipisa uye zvino takudzwa kuti haasisipa kuti tizive ndingi iye machipisa iyeyo zvaaishanda nemi akasiya mune zvakanaka here vakadzi. Machipisa anga ari munhu akanaka ndakagara naye I think nearly 4 years. Alright. Haabe anogara makii akavhara shedhi anototaura kuti nhingi ada kutaura zvakati munhu anga akanaka chaizvo. Atokanganiswa thinking yake nevamwe vanhu. Apa machipisa kuti umuti kumura chisimbi ichi hazivi. Vakomana vangu vane madhiraivha nemakanika ndovanotogona. Machipisa warida kupushira apa hatomboziva kuti chisimbi. Aiwa patiri kuda chete ndechekuti machipisa kuzosiya basa penyu akabva mune zvakanaka. Akataura wega kuti anoda kuenda. Asi akuda kuenda pandikaona kune njere dzake hadzina kushanda zvakanaka. Mumwe dhiraivha ranga rabofu ranga rasaoni achitoendeswa kutoireti. Ndo pandikauya ndabva kuti rega ndichitora mukomana uyu ndiende naye kunotoni kuri kurapwa vamwe maziso. Rabva ragadzirwa 1 after mozoya after 1 month zogadzira rimwe. In the process yokugadzirisa mumwe maziso bofini machipisa ati hachada basa. Ndabva ndaona kuti kufurirana kuri kuitika panzvimbo zvakamboitika pana uyo wokutanga. Saka inini ndiri kuti machipisa uyu akabva zvakanaka pamwe haana chaakanitorera. Ivo vakomana venyu madhiraivha nevamwe varipo nhau iyi mazoitaurai vari kukutaurirewo here kuti chokwadi pane chisimbi chakazinotorwao havana kumbotaura. Hatina kunge taenda ipapo but ndati inini changamiri ndine matopoling 3. Aiwa topoling tainzwa pandiri kuda chisimbi cheshera hachina zita here chisimbi chinonzi chii nokuti chandoziva chiri pashera ibheri nemabhandi aya ndo zvinofa. Munoziva pano haka mabhandi achibva kutirakiti pane bha rinosvikopinda ukaita chisimbi chinohaka zviye zvinonzi zvimauniversal ichi chakafanana nechimotikari chee chinogodoka kudoka ndo chakakwatuka chisimbi chacho kuchikoka nechibheringi chacho kubva charasika. Ndakatonotenga zvinyowani kuyambisa ipapo vakakumura chavo vakaisa ipapo vakaita basa rese rikapera vakachiuya nacho kwandiri chekanaka. Muri kunzwa changu chiri apa
zvokuti vainge vakati hatichigadzirisai chenyu ichi toisa tokumura tichitora ichi tichidai zvakasina kuipa pane kungozotora chavo choenda changu icho ngosiya zvakadaro. Izvi zvakaitika muripo ndiripo chenyu chakafa chiye chakanga chikupi mati chenyu chakafa chacho chakafa chiriko kumba kwangu chiriko kumba kwenyu chakauya naniko nevakomana vako nevakomana vakana namachipisa aiwa chakauya namachipisa icho chakafa ichi vachisiko kuti chibvi chenyu ndokuzonzi kuti ndokubva ndakochitora ndokuchiiswa pamasimbi pamwe ndokubva vadzokera alright saka shera yakadai iyoyo ndovakauya naye futi netrakita ndobva vasvikomisa endayo mashure mamo zuva rakawiwa nechisimbi ichi rimwe rabva chasikogadzirwa vachiti chisimbi chenyu chiechi zuva ravakazouya kuzokumira chisimbi ichi rimwe saka ipimbi makavati kumurai zvenyu chisimbi ichi muende nacho kundaigowadi saka tatumwa nevakuru chisimbi chedu kanzi tipe takure ichi vakatakura chokwadi alright tombosiya nyaya yeshe chii chimwa boom spray nawe boom spray yakamira chii chakaitika paboom spray boom spray vaishandisa zvavaishandisa vakuda kupumura pakanaya vakuda kupumura kuti vapumure vagadzike boom spray yakaiswa pachitai yaiswa pachitai tirakita ndobva yaderedza hydraulic ndobva yagara ndobva vasvotora zvinhu akazviya tikureya chakafa pavakati vachifamba ndokubva boom spray riye rawa nemuromo ndoparikapwanyika chacho chinhu chinonzi chigeji chiyechi nekutsemuka iro tengi racho pacharo. Ivo agatsi vakauya ndo vakarigadzira vakamhanya naro kugirandera vakadii vakaita zvavo ndovava vaizviita izvozvo asi hazvina kunaka kusedza iyo nyaya yemuri kudiwa yechitengi handisi kuziva kuti itengi kana kuti chigeji nekuti tengi pakanamwa paya hapambofa pakachemvura pakanamwa nechigumbeze chigoiswa nemushonga kugirandira kwe hapabude mvura unless varuda chinyowa nechitengi saka isu patiri yako nyaya yacho yechitengi ichocho murikuisa ndikuisa saka imbimbi muri kuti tengi iroro rakanamwa ndori kuchucha tengi rakanamwa handina kuriripota handina chandaripota chigeji vanacho iva vakatopiwa nemapurisa handina kupiwa nemapurisa chakamira kumandasi mirai kumandasi kumapurisa chaizo chakaenda nemuvhindiko ndini ndakaenda nacho naivava musi wataitaurirana zvekuti tipiwe safe zvatiri nhasi muno ndobva mazonochisiya mobva machiratidza kumapurisa kuti chinhu ichi chakaurayiwa na saka chakaurayiwa chacho chiri kupi china agatsi avakatora musi iwoyo vanacho vakati ndakunotenga chimwe kuendera futi geji ichocho chikutaurwa baba changamiri vambanje haasi munhu akanyoroka munhu aivhiri pazere vanhu it can be violent any minute saka inini kuti tichipodza nyaya idzi ndakati handipei ndonochigadzirisa ambanje haachikuda kuti chigadzirisa ada kuti chitengwe chinyowani asi changa chiri chidhara ndakaisa kumaspecialist kuharare vakachigadzira hachimbobudisa mvura zvavari kutaura unless varuda chinyowani chagadzirwa kudaro makazodzoka nacho handakudzoka vakati hachisi kushanda ndakambotanga kugadzira kwokutanga kechipiri varongoti hazvisi kushanda iye zvino izvi chakagadzirwa chitatu iye zvino izvi zvatiri kutaura so chisimbi ichi chakagadzirwa baba ndakatochiendesa pakambani inogadzira zvinoita zveirrigation izvozvezvi ndakati nditestirero chakashanda ivo havasi kuda vatoda chinyowani nokuti chakaiswa masimbi chakazonamwa nezvo chakaiswa tumawaya ndofunga ndozvo havasiri kuda kana vari kuda chinyowani taurirai changamire kuti ndoda chinyowani aiwa ipapo tichiri papo tiri ipapo imi ndimi munacho here ndakachitora pamusana pokuti
ndakachakuramba nekuti vakabhingi vatobamuka aiwa ndiri kuti inini chisimbi chiri Ndinacho. munacho achina avakangochikondema chide inoda havana kumukondema chete kunyange wakachigadzaa special vane chikondema ndinacho ndakabvuma kuti nyaya ichipera nekuti vanga vakuda kuita noise muofisi memupurisa ambanje kwavakabva kumakangako amene nekuseri kwemba yangu vakapfura munhu futi kupfurwa saka itiri kuti chisimbi ichi chamunacho ndinacho munacho saka chisimbi ichi asi chinenge chigeji era handizivi kuti chinonzi asi makambochitsvaga here kuti kana chichinyowani chinoita zvakadii chinosvika ma400 chinosvika zvima second hand zvimwe zvaona ma200 chisina kunamwa chisina kunamwa Pamusoro ichino. zvatinoita ndezvekudaisa simbi inowanika imwe simbi makawana chisina kunamwa chiri chegood second hand vanotambira nokuti it was not a new thing but mawana egood second hand isina kunamwa isina kudii hati zvinoitika zvimotikari tozisaka but chiripo manje ndechekuti ichocho chakanamwa pachachida tiri kuona saizvozvo hati vari kuda imimi mutsvage chisina kumboripewa chiri a good second hand that one chinoita ndokuona kwandikuita mazvinzwa right touya inyaya yechi yataitaura right number 2 taakuenda panyaya yeshela ndoyataida kutaura yeshela yataona kuti pashela ichi chataita chisimbi chepashela chakatorwa nevakomana vakavazokumura here ndo yakaitaura chisimbi chepashela ichi ndo chiri kunzi chakakumurwa nevakomana chakaendawo chisimbi rudzi chinonzi chi ndo chamati chinoda ichi chinoda ichi saka ichocho pashela yavava chiripo ivo kuti chizopedza kugaya vakatokumura pashela yava vakaisa chakaenda pashela pe chinoshanda vatazokumurwa tichienda ichi chidzokera changamire zvatoda kuti tisa waste time yedare ambanje vauye nechisimbi chacho kuti vandipe nini zvaakutyisa vakachisiya kune makurukotei ndozokolekta ini ndoti chisimbi chakaita sei zvirimo zvizere mutaura aiwa ndizvo Pamusoro ichino. Pane nyaya yandabata kudhara makutsvagana zveminyaya nyaya iripo agasi uine nyaya iripo ndinamainzwa yakukuro inyaya irikukonzeresa nyaya imwana wamuchikuita ndopane nyaya right zvatiri kuda ndezvezvi tiri kuda kuti titonge nhau iri pabera hatinoda kuti itonge nyaya iri pabera ndo yatakupedza yechisimbi ichi chepabomspray taipedza hatitari tataura kuti kutsvaga ichi chisimbi chiri pabomspray taipedza toya ichi chepashela ichi imi mamusi kuchiziva saka kuti muchizive ambanje ngavauye nacho ndizvo ini mondipa dheti kuti unoyo chitora musi wakati kana chauya kuno nemakaplina ningi topling topling ndataura kuti vanoyotarisa panhanhatu ziripo munoenda zvofuti kuno aiwa munoenda matopling zvino kana makauya nawo pamwe iyo yacho yakanaka inenge yava pamwe inenge yasara nokuti vari kuti iriko yayambandishai saka matopling moita se motuta ese ouya kuno iwe wozotarisa chinonzi topuring hachina kubudisa chisimbi zvakareba chitetetete so anotouya aiwa zvomoitanga uyai nazvo zvese imi mouya nechisimbi chikurehwa hatiti zvese zvinhu ngazvisari pamba pangu hatiti koye chinyowani chinenge nacho futi chitrakta chinyowani nongoya nezviviri aya uyai idhara iyi yakatonamwa idhara
topic nyowani ina uyai nematopic matara ipapo pamwe imi mamcha uyai nawo iwa matopic matara musikusiya pamba pamwe awa obva uya ne tati moya ne amai moya ne Ndikumbira kuti vauye negeji yatinoti kana tichitaura kuti geji muno vanhu havasi kuziva kuti tiri kuti vaga vauye naye geji vanoita muri makanangwa baba geji handita bvuma kuti nditenge kuti second hand ndo sample yangu kaya ndikufamba nayo aiwa iyo tataura aiuyewe nayo kuno geji toda kuti vatsvage another one iyo inouya itoti ndoyandawana good zvinhu zvese zvinenge zvakuitwa baba pangu mareplacement ichi ndicho here ichi ndicho zvese zvigadzirike vakadzi topedza kuti mutaure paukama wenyaya muri vavakidzani muri vanhu kumusha hatimboda kuti tizvinzwe kuti nakuti chatiri kuda ndechekuti iyeyo tichataura naye nhau dzimwe dzamama kutaura idzi aiwa idzo todzitaurira kunze kwedare especially nyaya dzekuti kune mwana akadai ayo hatingazitauri pano pamberi pedare pane zvimwe zvamunotaura nyaya yanga yasumudzwa nasimboti mwana wavo handida kumutsvaga kuti ndida kugara naye ndakatomuti baba vachuzwe ndo wakapiwa namwari gadzirisana nababa wako udzokere kumba kwakauya muzukuru wavanhu anenge anodrive ambulance paconcession ndakati iwe uri muzukuru iwo taura nasekuru wako mutore mwana uyu mudzokere kumba una mukadzi ane nhumbu yakura mataura zvakakura kwazvo izvo hatichazitaura zviri pano inyaya dzatinogona kuzitaura nevava tinozitaura asi ndiri kukumbirawo daro kuti ngaataure zvavanoziva ndakumbira munhu vedaro aiwa chokwadi ndinoda munhu anoti kana achitaura chokwadi otaura chokwadi chenyaya yatinayo zisinei navo ngavasiye ndo vakundipesanisa nemwana wangu hatindozvaurikunzwa saka isiri kuti nyaya iripo ndeyekuti ava havagoni kudzinga mwana wavo imuchibva mese naini zvinoita azviitike kana takaenda kupi chaiko wakaona ava vachitomudzinga kuti bva pano handisi kuda kuona kuda kuti vapitira nyaya vavenga iwe hatiti onenge vavenga iwe kuti uyu nokuti baba wake akadai ina handiri kumboona mwana ai hazvisiri ende dai kukokuti iwe utotaura kuti aiwa vari kunyeka mwana wangu haasi papurazi pavo zvino mukutoziva ndinopaari zvechokwadi nokuti makanetsana nemwana vana vedu vatinobereka nokutibvunza zvenyu tichakubvunzai ndosaka tati tichazoitaura nokuti vana munoziva mwana wese aukubereka wese vana vanonetsa hatiti vana vanonetsa zvokutotika iwo wakaita hashi unopedzera usina kana mwana hwana unonzwana naye vese pane pamwe panhu muupenyu pokuti unotozosvika pakuzvidzora kuti paizvoita sei ndo mwana wandakapura but zvinoitika idzo hadzichazitaura tapedza nawo masimba andataura adi auimba